Ndingati inini ndine makore ndichishandira murume watafadzwa Nyambiyo kufunga ndine 21 years. Saka ndichishandira kudaro tine patisina kuwirirana nemurongo wangu tine nyaya dzekumakoti. Ndingangoti tava somewhere 3 months nyaya dzedu dzichifamba kumakoti. Then isusu tinenge tafadzwa Nyambiyo kupamba. Saka vanogara nguva dzese vachitaura mashoko ekutuka ekudipa tinda tichingonyarara ndichingoti sezvo tine nyaya dzekumatare hatifaniri kudaira. Asi takazoitawo kuti ndiuye kudare kwamambo ndechekuti musi wa26 December iyoyo ndopavakazoita senge vari kufona vachindituka vachitaura kuti uri kurambira kubva panapa nekuti takanzwa kuti hausi mwana wokwamawedzi senemu yauri kushandisa dai uchitotaura nesu zvakanaka tikuudze senemu yako chaiyo chaiyo. Ndakandine mwana wangu ndofunga ari grade 7 aita homework yake ari mumba. Saka ndakabatikana zvikuru kuti nemwana akazopeserawo kuti saka senemu yatiri kushandisa haisiriyo yedu. Ndikati ava mbuya vakaroorwa 2021 vaiva mbuya vedu vamwe vaivapo vakashaya 2019. Ndakagara navo kubva 2002 handina kumbonzwa vachitaura mashoko akadaro. Ava vane 5 years kezvino varipo but vakunditaurira kuti handisi mwana wokwamawedzi. Ndakasvika mumasvingo ndikanzwa kuti hausi mwana wokwamawedzi, madzikoma ako akakuramba. Saka ndakafonerawo madzikoma angu ndikati kune nyaya iri kuno yakadai takasununguka kuuyawo kana tapiwa mari kana tichipe kumaDNA toendeswa. Because hatizivi nyaya yakadaro. Iwewe ndiwo wakatochengetwa nababa kubva uri mudiki kusvika baba vafe unavo havana kumbotitaurira mashoko akadaro. Ndingati number 2 musi wa31 semwana vaingoshanda ndiri pamba 2017 ndofunga ndakatotsvaga miti ndikadyara kutenderera payadi pese. Miti yanga yakutobereka. Mbuya vangu ivava futi vakatora demo vakatema miti yese iyoyo 11 kuiwisira pasi vachiti ndoda kutanga zvitsva pano. Saka ndingangoti ndonyaya mbiri dzandauya nadzo kudai. Kamene nyaya makutaura kuti yane mimango here nchigo mugwavha here? Pane mimango 5, then pane mipopo 3, pane musau 1, pane mupichis 1. Ndima mchikunyaya nembu. Ndinotaura kuti vana vangu vanotaura kuti munhu ndakasvikira achigara pafuransipera achichengeta pamusha pemunhu wandakara. Munhu wavakasvikira ari pamba Chivanhu chakadaro kuti munhu wandakasvikira hatisi kutaura kwakanaka. vandakasvikira vari pamba vachigara pamba. Yes, ndokutaura kwatinga ndakawawana vachigara mumusha ini ndisati ndauya. Ndakawawana vachigara mumusha ini ndisati ndadii ndasvikamo. Hatidi kuti mashoko ari kutaura nematauro amunozoita imi zvonolinga kuti tione kuti pane nyaya. No, tinoda kuti nyaya tinoda kugadzirisa pano ndeyemubereki. Kana magara imimi uyo mukamutarisana nemuviri wakada kutoti kurei kune wenyu, but imimi masvika nhasi mumusha matongouya muine title kudhara yekuti mai vepano. Handiti mukatarisa mambo ava varapa vadiki kwandiri ne11 makore. But ndiudzei kuti kuna baba vedu vana sekuru vana mbuya vana tete vatinavo mumusha medu vakuru zvakadii kuna mambo pakuberekwa. Asi mambo auya manje aine title yakatongokura yekuti nyangwe ukada kukura zvinenge nyangwe ukaita 200 years handiti idiki kuna mambo.
handiti ndizvo. Saka toda tipinde munyaya yenyu yatisingazivi, panenge pakatadzikwa totaurirana kuti aiwa, kana kuri kutsamwa tidambuke makumbo, kana apa pakadai so pakatadzikwa tingadai takadai, tinokugadzirisai. Dai vakanga vasipo ivava pamusha ukagara usina munhu, panenge paidol. Vanhu vanotika padescribe sei, but pakawanikwa munhu anongoedzesera chete kungoratidza kuti pane munhu pamusha, panosvikika zviri nyore. Handiti makwao mukavhakacha musuwa munodzoka mukambiri so zimba munovaka kamazimba apa rinenge riri zimba zihombe rekuti kana wakagaramo so wega unoti ukataura wega panapa unonzwa maumukirawo. Paunodzoka uri one kuti nhasi ndauya mukasvika umanheru chaipo chaipo, mumba mako hana inorova. Handiti but kana paine munhu ari kugarapo munongosvika samazuva ese. Handiti makadii panapa vedu chiregai kumuka, ndakudii zvangu, ndakurata. Ndokugarisana kwevanhu vechitema kwatei tichitarisira. Saka nyaya yatiinayo pano mainzwa zvavari kutsanangura. Kana tichiita nyaya vabva vadzisiteta kuti imbiri, tikazowana yechitatu isusu sevatongi tinobva tati no, paripotwa nyaya iyoyi hatina kuinzwa. Pane nyaya yekutsanangura sekuti mune ruzivo rwokuti mwana wemumusha make maanoberekwa vari kuti baba havasi baba wake, senemu yari kudedzwa haisai, ndo mhosva yari kupanya. Munyama muhombe vatete ndoda kukutaurira, kana kuti irombo rakanaka rekuti kuberekwa kwawaitwa wabva ungonoona murume wako wobva warogwa kana kusarogwa, asi wonofa muchiparadzana nerufu nemurume wako. Imwe nzira inowanikwa kuvanhu. Kozoita zvekuti matiraya nepamunoda pamunogona kugonera murume kana kusamugonera, amugare pamusha wepacho. Handiti achituke munhu neurema, handiti wakaona, ndokuti handina kuaplaya kuberekwa nemukadzi uyo azobva apa akanorogwa, ndakangoberekwawo. Zvatakunosangana nazvo pasi pezuva pakurarama kwevanhu, pakurarama kweupenyu. Handiti saka tikaseka hama Mwari havadi. Handiti wako. Saka ndoda kuti mupindure, pane miti mingani iyoyo inyaya iri pachena yatoda kuti tibvunze. Miti 11 iri kutaurwa, miti yakatemwa. Kuchitemerei inini kuroorwa kwandakaitwa ndichibvunzwa pamusha, ndakaroorwa 2020 ndokuuya pamusha. Ndakauya pamusha pandichifunga kuti ndaunzwa pamba paCharles Mamuka. Ndakasvika pakubvunza Charles kuti Charles musha wandisiya ndepamamombe kana kuti ndepamawini. Ndakavabvunza ndepamamombe kana kuti wakandisiya mumawini, nekuti magariro andikuda kuitwa panapa ava ini ndakasvika vachichengeta musha sematauro akaita. Ndasvika vachichengeta musha, handitore maorders kubva kuna tine murume 1 Charles, handipike mapoto naCharles, ndakachata ino. Ndozvandakaramba baba, ndozvandakaramba kuti inini handina kuuya musha kwamawiniti, ndiri mumusha manyu mandakaunzwa maCharles. Saka handitore maorders kubva kuna Tinasha, handitore maorders kubva kune mukadzi wake. Vakasvika paextendera chandanga ndichifunga, hati maona mambo vapinda munhu nyanga wako uchitaura unotopata kutoone kuti mambo vadii vapinda. Handiti tinoitira kuti nyaya yenyu ichiri padhuze, vachisvikawo vatangotangirana. Mubvunzo wandaanda kubvunzai ndewekuti ndanzwa kuti pane miti michero
11 yakatemwa nemi michero yakubereka mukati hongu ndakaitema kureva kuti ndo imwe complain yaapa kuti nyangwe zvangu ndichinzi ndingabude mumusha but zvinondorwadza kuti ndakaisa effort yekudyara miti. Mukaona munhu adyara muti waakubereka pamunhu kuti tidye maruva aberekwa nemunhu pagara pamusha ipapo pagarwa nemunhu iyeye. We have to respect that. Quando guarda lo già che sta cima la carissima. Guarda lo suo. Vari kutsigira panhau yekuti ukaona atodyara muti watobereka maruva wataakutodya mafurutsi acho munhu iyeye ane nguva agere ipapo. Saka kana taakuda kuti munhu uyu ngaasuduruke pamusha pedu ngatimuremekedzeiwo asuduruke hake mune zvakadii achienda. Then nyaya yekuti mawinidzo nyaya irapa mambo ndeyekuti amai avo ndisaimba paploti pavo kachata nemurume wavo, asi pamusha apa pane nhoroondo yekuti varume ava 2001 ndizvo 2002 yavakauya pamusha vaigara nevamwe mai vababa vakazoshaikavo. Saka vashaika baba vakazotora umwe mudzimai wavo vanove ava. Saka ava pavanouya vawana ava vari pai vari mumusha iye yainzi iwe ungatiudze mani mambo akagadzwa nezuro uyu mani ini ndiri sabhuku kudhara tikati aiwa mambo ndimambo nyambo akaita mudiki zvinengei. Saka ndozvatatichedza kuvarekichira kuti mai ava vanga vaine mutumbi mudiki wakadii ndo mai vepamusha ipapo. Hazvina basa kuti vasvika nhasi but vauya netaitoro yekuti ndo mai vepapi veipapo. Saka ndo nyaya yatatanga kuisa mudariro. Kompleni iri yekuti mai manje vakanga vari kutaura nhoroondo yeuyu kuti iwewe unodedzwa nesei nemuisiri yako, kana ukataura nesu zvakanaka tingatokuudza kuti unofanirwa kunge uchinzara. Uyu ndokuti kugara kwese nokina ndizvizive nyaya muri kundudza yakarema ndokutanga kuchitsvaga kuhama dzake kuti chaakutaurwa nambuya chii. Ndo nyaya vakawisirana mudare but vari kubvisana pamusha pavo kuti uyu ngaabve aende. Saka nyaya dzavo dziri kumakotsi. Takatiiswa hatibate nyaya dzekumakotsi. Dzekumakotsi ndedzechii dzekumakotsi. Iyi yenyu iyi yekutaurana zvemasei nemwini nenyaya yekutemerana miti ndo yamukauye nayo kwamambo. Inini baba kutaura chokwadi pandaitaura ndaitotaura pafoni. Saka pakutaura pafoni pandakaita nemunhu ndaitaura naye ndakatoti tinashe munoziva nhoroondo yake. Ndikati inini tinashe ndakangomuwana wari kana pandisi kandi tinashe zvaari kuita izvi tandisingafungidziri kuti ndo masungiro achaita sei achaita pamba izi. Ndikati po zvakafamba nekuti nanda asingatozivi kutaura chokwadi. Zvikanzi tinashe akatorwa nemurume ari grade 6 achitogara musango adzingwa pamba pavaita sei pavaigara. Vaenda kuzaka vakanoti kutsvaga mukomana wekuita sei anogara kumunda ndomatorera vakamita. Tinashe akaiya ari mukomana akatanga kugara mukadzi wekumhangura 2002. Anditi murume wangu akazotsiya basa akaenda kuSouth Africa. Aenda kuSouth Africa iye akanga akushanda kuna vamwe vanozvifundisa chivhenga. Haana kugarisika zvakanaka ikoko ndokuzotsvaga murume wangu vazoya kuprice uku kwatiri 2011. Anditi kuzosvikawo maiguru vakanga varipo varwara kusvika pakuzoshaya. Anditi inini ndokuzouya kwandakaita. Saka vaiedza kuexplaina kuti tinashe machengeterwo aakaitwa naMamungi aisafanirwa kusimuka musimukiro waroda kuita sei waari kuda kuita. Vakamuchengeta vakasvika kunomudodza kusvika mudzimai vakarapa. Mudzimai wacho tunoikuita zvese akasvika pakudza murume wangu kuti hamuna mukadzi vameseji ndinawo pamukadzi makarasika tsvagai mumwe mukadzi uyo ari panze. Andinawo matext message even maaudios tikanzi zvikanzi hanzi makarasika pakuroora mukadzi zvamhana zvamakaita ana jowa vakawisa matende. Pane murume ari kuseri kwedu akatopiwa as an example kunzi vakawisa matende. Saka imini sekuru hamuna chamakaita mukadzi wamakatiigira iproblem. Ndofunga ndikakusendera pane audio yavasendra hanzi iproblem mukadzi wamakatiigira
ndofunga vatisenda audio vakati inini pahama dzangu dzese ndakaroora mukadzi wandakaroora. Vakati mambo kana zvikwanisa muiterera. Handina hama yangu kana imwe chete yakandiudza kuti mukadzi wandakaroora haiti. Asi sevashandi vangu vandaiti vashandi vangu vasvika paextend yekuenderana pamberi pakuti mukadzi wamakaroora haiti. Vaida kuparadza nyika yangu. Vakataura zvakawanda arimo mameseji avavo. Tafadzwa handina ukamana. Ndikati yes ina handina ukamaneni. Ndakasvika muri panapa. Handiti muchichengeta pamba panapa handina ukamane mizvishuwo. Asi inini handina kuuya mumusha mukoma wenyu. Ndiri kuita zvandakauya kunoita pamusha pangu. Iye murume wako yes. Asi isime murume wenyu makangozoramba muri meseji. Tiripo kumba asi inini ndaida kuti vazive kuti inini kana ndakaroorwa naCharles handitori maorders kubva kuna Tinashe. Azviite ana wake mukadzi ndo anofanira kupa maorders. Kana ndauya ndipamba handisingazve mapoto naCharles ndakaroorwa ndikatata baba. Ndo zvanofanira kuziva ende vanofanira kuziva kuti pamusha pavari kana akanga asina kuudza mukadzi wake kuti panapa ndiri mushandi hapasi pamusha pangu. Matsamba edu ekumunda izvozvi vakuramba nawo. Asi vakabvunzwa nemurume wangu akanzi ndipei matsamba ndakakupai vanhu avanorima komandi pamba pedapa. For 6 years mukadzi wavo akarwara nekenzi. Vakasvika pakuudza kuti isi vachakwanisa kukubhadhara. Vakakumbira vakati baba tikumbirei tijoinize kuti kukomandi. Vakajoinizwa kukomandi vakapiwa nhingirikeni offer letter yemundi yaanayo ari kurambira nayo. Akapiwa ine affidavit. Affidavit yacho to my surprise takaenda kukoti kuMajor Street on Wednesday yenyaya eviction yavo yakanga iripo. Asi kune murume wangu ari kuramba kuti hamuna pamapepa. Ane chitupa, ane affidavit iyoyo, ane offer letter yemunda yekuti ashandise kunotora zvinhu kuti kuGMB. Saka ari kuramba nacho. Ende vakapoti iri kuto finalization musi 28. Saka inini baba pandiri kurwira ndepekuti handina kuuya kumusha kwamawini. Ngaazivudze mukadzi wake kuti pano mukadzi wachinofunga murume wangu paakauya naye akaedza kutaura naye akada kufundisira murume wangu akati ine handitaure newewe wakauya pamusha pangu nekuti waroorwa nemurume wako ndo vandakaemploya saka ine handina niti kutaura newe. 3 months dzagara murume wangu pamba kukadzi anamba kuti ataura nemurume wangu akati wako haunganditonge pamba pangu inini wotonga futi mukadzi wangu kana iwe wakauya pamba pangu chizoti Tinashe ari kushanda panapa hautonge pamba pangu ndo tiri pamusha mumwe chete pakatoipa zvekuti izvozvi ndakasvika kubvisa mvura mutengi ndichitotyira mbudzi yangu even inini wacho. Miti yavari kubvunza kuti ndakatema. Mukadzi akasvika pakutaura kuti mukadzi anoroorwa nhasi osvika pakuti hanzi zvone ikamubve ibvai panapa. Inini ndakati ibvai panapa pamakaitaudza nenyaya dzenune mamombe ndandiri kumaexams angu kusou ndasitoripo pamba ndakazosvika nyaya dzatoputika zvenyumambo ndanditori kumaexams zvekuti masalaries avo ndakagara nawo 4 good years. This is my 5th year. They were supposed kunge vakandiudza kuti mbuya murume haasi kukupa murume wangu mwenye haasi kukupai mari. Kuti ndaishandira muromo wavo. Aiwa chakunetsa bambo chete dzekushandira ndandadzisiya chiti ndo dziri kubakoti kuti hatina kubhadharana kubva 2016. Ndikuda mari yangu ndo basi wotaura. Yes. Kutorova kuti gaga. Pamusoro itangamira. Anda unodini. Tema meeting ati wakaganisa. Wakauya kwandiri sasa. Baba, ndiri kumbira kutaura. Yanga miti yekurapa ndeji. Chikonzero chakafuata nditeme miti. Mukadzi yakasvika pakudza shamwari dzake kuti inini ndakauya pano ndikadyara miti. Mukadzi anozoroorwa nhasi ouya pano oda kunditonga kuti ndibve pano inini azviiti. Saka ndaida kuona kuti muridzi wemusha ndiwo kwakawinidzwa here kana kuti ndiwaCharles. That is the main reason ndakatema muti. Saka ndakatema muti. Ichitemwa miti yainzi iri kudzimwa evidence yemakore andashanda amweni.
kuti kana kwazi yave mutemo washitizva wekuti wane 21 years kushandira munhu yakatemwa ichinzi toda kudzima evidence kuti ayo pamba pawo iwo futi miti yacho handiwa tiri kubva pavo yes yanga iri yavo saka miti yangozosara iri yavo pamwe nzvimbo iyoyo varoda kuoda zvinoona kudii asi moda kupiwa mhosva yekuti makamoitemerei miti yakatsvaka nemunhu ndopatoda kuripisa pamba penyu miti iyoyo munhu akatsvaka toda kusatsama kusvika pakutsama kwakadii uyu pamba penyu afana tobva kana musikamuti ende imi ndimi maiyo ipo haangaudzire murume kuti riroora mukadzi wakati kusatoziva iko ya kusatoziva iyo zvino chivaradzai kuti ndii mai pano mabona mabana avo varatidza ndi mai pano bhadhara mari yavo vabve ipapo vapa zvima zvavo tora mari yako ye20 years dzakuorwa ndo zvinoita kuti vanhu vadii nekuti anganyikuti angamirira mari yako ari kuingirira vapa zvitokangani makutovatya zvekutodzerena musoro saka vanofana kutobva but mopedzerana inavo but ndafarira kuti nyaya chekumatare munobatsirwa ko matare anokubatsirai zvakanaka asi imimi mobhadharwa miti yamakativi ndiani saka kana pamubuda bhoko patsoro hapachisina tumwe tutsoro mambo vataurira kuti kuti ndakadei ndini ndakakonzera kuti vauye kuno ndichititaurira naye anopedza nyaya yendimambo munofana tokonzera ndobasa renyu nobasa renyu kasingava ndibhadhara vanongo yemutsi munofana kukonzera izvo ndizvo zvotaura wakumbusha vanjeri vangadai vari kutaurira mambo kuti ai nekutadza kwakaita munhu ndakatomuripisa nhongo yembudzi tingatoripisa imi kuti hamutaurire mambo mudare zvinhu zvamuri kutaura izvi zviri kwere kuti maisama kutorezotenga moti batu wanda kuti ati asi ama yangu garisana kusvika nyaya yapera kutonga musakodzerepazvinoo muchiri paprocess yekutongwa imwe nyaya chikera yakutokana namai yavo kana kuvashora ivo vari panjaka vane kodzero samai vipa vapedzera vakuradza irivo ende pavakachara unowaizviziva unonzi vakayauripa saka zvinoreve izvo vakapuwa vakatsemurwa zimba nepakati nepakati murume wavo akati vabata dzakatachinwa saka zvese zvepano ndizviyavo vese saka musatukana navo muitiranai navo vamutori mai ipapo mamusingadi mushida iwe ungatoramba wako mukadzi kuti una umwe unomuramba wokudii unotoramba wako umwe unomuramba ndokufonera aimoto dzakagatipai ndikatifonera chihuka nyaya yese nemweyo vatora zvinhu vakafoni makanzwanana makanzwanana aidii aingoti mabvisira atikuti undwe kuti seneme ari kushandisa haisi iyo ndeikuti handizivi hangu inini atibatsirei
matauro ava akaita akatiswa ndikatoti ina handizvizivi kuti mataurerwa akaitwa ndoko vakatozoexpectati tina chakanga kugara musango saka mabviro aaruda kuita pambapo handisi zvosema ndikatoti saka nyaya yekuti ndomuchiti mimi akauya ndi mwana mudiki akanditisa nomurume yandii akamutoresa bhedhi nkulumu weye here akatoresa nani handizivi plus nango nyaya yatingangoda kuti murume uyo abatsirwe vanhu panenge patadzira navanhu pamuri kunzwa mai vaya vari kutaurwa vanenge vakutaura nekusaziva pakuti inini ndakadyara mitini mukadzi angauyawo ndichibva pano ari kuedza chaari kuedza kutsanangura ari kuedza kutaura kuti magariro andaita pano nyaya dziri kusangana hatinodzisangana tinoda kuti mubvunze kuti nhau yesei nemu yemurume uyu munyaya iyoyo yaingotaurirwei zvinoshandei panyaya yekuti munhu agara pamusha penyu 2002 kusvika nhasi munaye musha wenyu tudzi musha ndiye angachiuchengeta right mauya makuda kuti munhu achibva ngapiwe mari dzake kana anga ari mushandi aende dai muchiti ari kurambirira mutorwa ndototachiudza kune chinhu chinonzi karanda kana musi pauyiswa nababa namamoni achiuya kuna saba vakandiara kuti anonzi tinashe mamoni tinashe emawini anongonzi tinashe mazira ndineza sabo kuendini tinashe mari wakatiziva here turi kuya kana aiwa andakauya ndichitoziva ndatokura saka vanhu vacho unotovaziva kwawaka zvakanyanya ndakatotaura navo vakati ndakatasununguka kana vaitaura izvo zvokuti hausi mwana wekuno bcause inini nditakatosara nababa ndikagara nababa kusvika vashaya imunokuziva here inhau chete nditobokaziveni paiva kutotaura kuti adhomba ndigara musango anditobokuziva matukano tokoti matukano hatitorese matukano nekuti mukaudza munhu kuti hausishaka ndinomafanira kumudza chaiko chaichii ndikatoti ndine mwana ari kuese ndaiva naye chakapita yakuzondishungurudza nekuti aindibvunza saka tetiisisene yedu chaiko ndobva ndatofonera madzikuru mangu ndinaye ichitoita kuti pamanyaradzike kuti kuno kune nyaya yakadai akatonetseka nazvo kuti hai kuti saka saka munhu kumazvingotoona mubatani toona mubatani atisaranguraaii ndokugamba hazvina mosha ende inini ndotoziva kuti musa 26 mwana yanga asikopamba vanga vasikopamba vakabuda musa 25 vakapera pasvikopamba zvakamurwadza zvikumurwadza saka tikuti imi muri kuti hamusi makataura aiwa ini ndaingotaura pafoni munoziva papitika kwenyaya kutaura pafoni hakutaura kutaura vachiedza kuda kundionesa kuti mabviro ada kuita nemachengeterwo akaitwa hamusi kutaura iwo yeseni ndoyetukuyakusamabviro mabviro ndiwa kana usiri kuira nevaridzi unobva zvakasiyana yeseni ndoyari kumurwadza inozviyapi handiziva hangu makuti aingotaura pafoni kungotaurawo senani anozviziva kuti isene muchango noyo haisi ndeyako ndiari kudiwa namama maitaura taitaura natete maitaura natete bada ari kuziva kuti isenemu yake haisiyo ndiyani hapana ari kuziva zvinhu zvaingotaurikawo kuti mabviro ada kuita nemataurerwo akaita nokweza pakutaura kwenyaya ndo mataurikiro azvakaita zvinhu zviriwo mumambo varungu vedu vechitema kana vachiparadzana nevashandi
hakuna pa100 vese hakuna anoparadzana nemunhu zvakanaka. Isusu sedare rechivanhu basa redu nderekuchiti munozviziva here kuti nerimwe zuva mumusha menyu mune zenge muchichema maita ngozi mumusha kunoshandisa munhu moparadzana naye zvakaipa, anything can happen. And ndo zvatete tichizovawidzira kuno ibasa reministry of labor. Anga akatoresa nhiko dzake dzekuti imama imi kuti abve anofanira ngabve zvake kurizvo. yes Munofana kuzomutenda isusu anotendera amuzukuru chaiko kagaramusha ichiwa muti munofanira kuzomutenda. isusu inini nemunhu wangu zvatakanga tafunga tavaitira vanhu tine famu iri kumhangura ne6 hectares. Ndofunga kumwedza ndina mari 6 nations vakaenda nemunhu wangu vakati tinazve nekuziva background yake vakati akasimuka panapa pana paanoenda vega ndimupe munda wekumhangura 6 hectares. Vakaenda murume wangu akabhadhara close to 500 kuti aifai ownership yekuchindikwa munda kutape munda zvine izvi zvakazouya mushure mekunge tichibvunzana maya zvokuenda kumhangura. Takaenda vachiti ndogona kuti mari yako ndokupa munda, mari yangu iri kuma 17,000 saka munda ndogona kutengawo ndaiora 160 ndaishanda tese nemudzimai ndakaroorera ipapo ndobata mukadzi wangu akapinzwa 24 kusvika izvozvo. saka munda vakatopedzisira vati munda vapatika affidavit yemunda wacho musoro wakaenda kulebhu vakanzi chinipe mapepa angu vapatika affidavit yaendai pamusoro vanayo. zvokuti varikuda mari yavo hazvakuibva kwamwe pamwe vari kufunga zvino unoona tozera mari yako chibva kwanochiva nokuti zvinhu zvakasiyana. unoona ndori mari kuti uchadza mari wamwe dzinomudaiwa unoda kuti wakazepa varungu vagara makore makani asi haanodzokera ukagara chinhu chako ziro musiri kudara zira kwaisi chako. Saka iwewe da munhu anofunga kutora munda wokumhangura munda mambo ndangoti kana wakanaka ndodziri kumakoti. Ende munda wacho iwoyo kune munhu futi wakasiyiwa achishanda ipapo ava ne15 years anakupewa. Munda wacho wakatodimburwa kuti nepakati neumwe. Saka ndangoti munda washanda noumwe munhu. Saka iyo yemunda iyo zviri kulepo futi iri yandari chichema pangu ndiyo kuti nevana vangu vari kuti toda kuziva senemo. Inini ndiri rugoto kumba kwedu madzikoma angu ari kutodedzana neni kuti uya ugare pamba ndambogara musango mangu ndaitogara pamba madzikoma angu kana zvari kuramba kuti vanoda kufunda panapa kuti munhu wavaita inokwanisa kufundira chero mukoma wangu ndiri pano tinotowirirana avatikutiva wakanzwa vachiti chimaya vaifona vachiti ari kurambira vaifonera ivo vaita sevari kufona nemunhu vaitaura naye uyu tinashe ari kurambira panapa nenyaya yekuti haana kokuenda. Takanzwa kumusha kuti haana madzikoma ake akamudzinga kana senemu yaari kutoshandisa yekuti maoneso haisi yake dai achitotaura nesu zvakanaka taigona kumuudza senemu yake. saka zvakuita iwewe zvezvi bandiri inini ndokutora semunhu usina kuudzwa mashoko evaina naye avahakira nyaya dzekuvafunda kuti munhu aizvitaurirawo dzakii nyaya dzekuvafunda ndikutofunga kuti vakatokuudza iwewe vaitotenderera imba yedu yatogara vachitaura kutaura maonero angu munozotaura maonero angu ndati inini ndina sekuru vangu vakanetsa anongadzimusuru ngazi akati
achifonekwa nevanhu saka ndamboona kuti vanoita sei saka vaimisa zvimari foni yavo wenyudzira kudii saka murume atora foni unotaridza havana namba dzacho so tikunindepafoni mai ava vakakunanga here yes vaitotuka vachitoti ibwa yemunhu tinacho tinoziva nyaya dzake dzokuti senemu yaanoshandisa haisi yake ndikuti kutaura nemunhu pafoni sikutaura ndenge nditaura newe munazona kuti ayo ndikutaura pafoni nemunhu asi pano ndenge nditaura newe here mune musingatauri neni but ndiri kuti ivo ava kuti vaita zvekundidedza nenyaya dzazikumatari vasingaiti vaingotsvaga metodi yekutuka nayo asi uchinzwa zita rangu uchitaurwa nesenemu yangu zvavari kubvuma wane kuti ndaitaura natete vangu nyaya yesenemu vachida kuti mambo vabatsirike vamawiniti ndepekuti ngatisiyei nyaya dzaakukonzerwa nekuti imi makuda mari dzenyu kuti mubude musha mavo muende handiti mapawa zvese izvozvo masakatirwa aakubuda asi chinangwa chikuru mambo vatotaura kuti munhu kana muchimuti mushandi anofanira kubhadhara ngaabhadharwe abude mumusha menyu handiti hapana chakaipa asi hamaigona kutema miti vabva vapuwa murango wavo handiti zvapera izvozvo nyaya iri kudiwa panapa ndeyekuti dai mapuwa mari dzenyu handiti motsvaga pamwe pekuenda ukaona munhu wararama munzvimbo 21 years kana kuti makore mangani handinogona kusatoenda kumusha kwangu imo maakuzikanwa kunondo kumusha kwenyu kwamambo izvi nomugara kutotaura kuti mambo handina kwandinoda kuenda upenyu hwangu ndatoexperienza kurarama ndiri mudunhu mani menyu imwe nguva he muri kumba kwamambo muchitotsvagirwa kwekugara namambo vanototsvagirai ezvino chatiri kuda tese isusu chii chakonzera kuti musoro uteme inhau yemari yamunofanira kubhadhara dzakuenda kumakotsi kana dai vaida kubhadharai kumakotsi maenderei vangada ngokupai mari yenyu makanzi torai mari yenyu muende saka arikubatirira zvekuti ndakanzi senemu aiwa zvishande mambo ndikanzi handisimuba mombe ndikatsamwire munhu but ndikuti aitaura nawe ndikuipako ma iye ari kutita kuti vari pafoni aiwa ndikati mambo inini kubva pandakanga kuenda kumapoti ndakaudzwa kunyange naloya kutimirira kuti akona kushauta kona kudai ivo vaingotuka vachitaura ini ndakanyara kukutuka kwacho vaikutuka here direct kana vaitaura nemunhu wafafoni munhu inenge munhu arikundinetsa kudai kwete kuti oya koro tinotenzwane vakatanga vachitasiri vari pafoni vakazopesera vakutuka direct zviya zvokuti ndiri kubuda padho votomira pamberi papa kuti taura nesu zvakanaka tikuudze senemu yako uri kusiyashandisa senemu isiriyo senemu nemari zvodindira mari yako saka senemu yakushandisa kwaimba mari ziri kana munyaya dzacho kuti tiri kuenda nemurume wavo ivo havatomboimo nyaya kuti iye senemu yavawashandira murume wavo chinhu chinobata murume chibata naye pakutsvaga mari vanobatsirana anogona saka usambova separate vanhu vamuti asi munhu akapindura munhu but tikuti isusu tandiita makupedza ikukoti kuti upiwa mari yako mama akubatsira sinosiyana nenyaya yekubvumira chinhu chazokanganiswa kuti tachipei nozikusene chinhu ukandotaura vari kuita mai yako nemataura vari kuita zvekudaka kusiyana ivo vari kuti taiti mabviro vari kuda kuita nemawiro akaita asi kakuvangunokanditomirawo kuti inini chiri kundirwadza ekumakoti tikuendainogona kudya inini inogona kudya ivo asi iyi mambo yakataurwa nevava yekuti handisi mwana wapamawinisi zviri nemwana wako ari kuchikoro nezuro ndakatoenda chimwe atotondibvunza kuti
saka zvakazonzi sene nemi ndiani pamba muchimbovabvunza kuti dei vafona vatizwe nyaya yesene yangu watsamu nazo ndabata indosaka ndakauya pamambo kuti batsiriwo indotoda kuzivawo kuti sene yangu chaiyo ndikati ndikandauya kuno mambo ndendauya kudari kama andikwanisi mutukwanira ina kushika asi waivapo ukachekio kunoona tibasira ndakatakiwa ndakataandidari ndo andora emiti changowirirano atimamiti andokona iyi matauro amurikuita kuti vaitaura mafoni machidii kuti ndivata mai munazotara kuti mafoni raipo ndinendechikazvisii asi iwe manje waratadzoma kuti wakavazokusvika pari kudatvatizii ivo zvavari kuvhuma kuti aivo kana vabvuma kuti vakataura izvozvo kana vachitiwo sori ndogona kuti sori nechakadai kana vakatadzira musikadi chiti sori kuti ngavabvi vari kuvhuma here kuti vakataura izvozvo ndozotaura kuti kwani murukumarira mavakavanisa maringe nyaya yefaniro kana vachibvuma kuti vakataura zvinhu zvasina evidence nazvo because izvozvo kunibata ndingati mambo ndikumirawo kuti vanondiripo nei kuda chii handoda namunhu kuti ndakatoisvitsawo madzikoma angu akati akasumuka vanodiwa munhu wemunhu kana musina anobva asungu mwana wake anobva asungu saka unombari mozodadari bozitidasarayato komudzi rinotwari ini magasirana takaita kumba izvizvi nemuviri mukanzwa kuti kana vachifamba pafirwa kana mahoro karaini Musacheni mai tapota kufira tapota mai dari nyanga mundaru isudarita misra chumtomara iyo muda mazonga nukuite abantu barimo sura isidari bot kuita kubate ma anukubigana sama charana arungana ma don kana ukichora ma amoro ya tumuri sadari kushai baba chari inini semataura ndaita kuti vana
vakasvika pasere vamameseji vachiti tiri murume vachakakadzi handiti kuda kuti inini ndizive kuti pakuti vatitira murume wangu vatitara mukadzi inini wacho ndakanga ndavatatsii zvekuti vazosvika pakuti murume wangu pamukadzi wamakarora zvazvinoita maizvo pamavaya kumudaro maverekero vari kumadanhuri inini ndakaudzwa kanhuri kuti moshavaadanhuri so ndoyatodzana naye dzimwe dzezvinaaaaatibatsira chokumosaitwa asi totoaikuchai tikada kubvirizairo zvinodaro kubvunzaaaiyo ini ndinonzwa ngezi manogara akakubatsirana ava maya vanotiroza mudzimai wemurume paunogara asi nemashoko amurazvinotauraaafundisa ekuti murume akarasiya mukadzi vakatora uyaiti atsvaga mukadzi ndiwo anoenda kuti kana makazvitaura mukakanganisa nekuti murume uyu anga achagwinyira mwanzunda munhu nemunhu anosabva charo chaanenge achifunga chichidaikwa saka aizozi hama mapinda munyasiri but zvinoitika matukano kana pazvirezaiti munogara pamotaa musati mapiwa mari yenyu kana kuti nyaya irikotande zamai kunoisona miromo yenyu rikutukana kana kufungirana kana kuti vanhu because panenge paine vanhu vafungirana saka kana vanyangaresei vazondirikana notuka munhu tichazviona muroichai pachi obva atishwe anoona kodhaavatorana inoaaaaa chimuro yakamusaizi wafira nyaya yekutokamutaura muromo wako wadi saka chikumbiro ausimutongo chikumbiro makamira nyaya iri kumatana gadzirisana zvakanaa vatoreosamaikomea ivo vari kuti ndakatuka ivo ndakaudza murume wavo kana chekutanga chatumapanenge pakatambira mari handitika murume wavo tichimuona tinovati sekuru tichivaona semurungu wedu tinovaderedza kuti sekuru handitika pavakauya nemudzimai wavo najuni handitika vane maproblems avaititsanangurira handitika nemamwe ekuti ndakada kutaura anotyisa ndakada kuzvitaura mumwe mudare anotirenei vachidero anotirenei saka takasvika kutaura akodhiri nekuti nezvakaitika nambuya venga vatiri pamba vachisiyawo vatura kutaura handitika ndo pakazopinda mashokoro chivatasekuru mudzimai wenyu achakubarira handitika nezvaakubara achitiita pano ndo pakatangira nyaya idzi kana vachiplaya zvakanaka maodhio nemango mufoni kuti arimo mamwe chete pauragona vakadzimazvino handitika kuti vanamazavamunhu achakufarira vachibaraza makataura asi nyayakapira zvayo zvekuti ndakavachema chagwe umwe handinambotaura masvikiro nemurume ngavakudema kuti tutidzi pandikadema chagwe umwe Mama, you doing a very good.
dai mari wakurangarira mawana mukati chaiye wekubaka naye manje unowane kuzofambula iye tatetaura aneoka ikaenderera mberi kutsvanisha saka amai nyaya imwe zikazoeva ndiro saka angatisie vana vari mumango vandakapuwa ichero chandinongokumbira makuru kudhaya pane matoileti atoseesa mumisha pane magetsi ndimwe misha pane matsimi ndimwe misha pane magedhi akubira mumisha ndanga ndichikumbira sababa wemusha misha yese ngaigara yakavura musha wese mvura yainuu musha wese kana paita magetsi ndingaidambudziko rokuzobhadhara mari nomashoko handingakutokunongedzera paviri kuti ndanogarisana mumavazvo ndinasiya nyaya dzekumatari kuti isusu ndofugane mudzimai wangu zvekuti toita violence pamba kana kudai chiro chakubwa tidai isusu totopinda totoserera tichipinda but inyaya dzekubata tichipinda pa mvura chaiyo tinotochera mwedzi ndokutotsvaga mvura ivo vakavharwa mvura mateles yavo ane makii asi inyaya dzatova kumatari saka tinotaura tinopopota hanhu kana iri isusu mambara vanokuloziva nyaya zviri mama wangadisikasia sabhuku manyaya dzemaissues emusha Kana